Yes, asikana. Ndofara Magadi, Prophet. Ndiripo. How are you? I'm good. Yeah, she's good. How old are you? I'm 19 years 19. Murore maoko. No, komana wangani. Ndine 3. I love it. 3. Izvozvo une nhumbu. Wangu Prophet. Nemwedzi mungani? Ndakajamba ka 2. 2 months. Saka pa 3 ava unoziva baba wacho? Aiwa. Ungade here kuti ndikuudze kuti pa 3 ava baba wacho ndiani? Wangu Prophet ndo zvandanyanya kufambira. I love it. Kune uyu anonzi Nixon uyu. Nixon. Wangu Prophet. Ari kunzi haasiri. Haasiri muridzi wenhumbu. Ndiye wanika uyu. Kuna tatenda. Wangu Prophet. Ari kunzi haasiri zvakare. Regai tione kuna Victor uyu. Viki Fikala. Pakomana wako vatatu, Victor uyu futi ari kunzi haasiri. Saka ndine bad news mwanangu. Vese ava wakarara navo hongu, but hapana muridzi. Muridzi wenhumbu. Mudhara. Sawira wa mudhara wako. Makavata kangana sawira wa mudhara? Ka 2. Vakabva vagoesa. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Can I go a little bit deeper? Dambudziko riripo mwanangu nderekuti uchiri mwana mudiki 19 years hadzise kutamba nadzo. Asi dambudziko riri pauri nderekuti kumaraini kwaunogara uri kunzi ndiwe mai muponesi nekuti vese vanhu vechirume vari kuponera pauri. Ndatumwa naJehovha kunzi ndikubatsire kuti ugone kudzikama uvhare mukumbo. Tatuka. Kana kamutarisa ndiri kuona zera remwana wangu. Saka ndiri kunzwa kuti wakomana, shoti ngauye kuzototsvaka kuti pavatatu ndevapi, woshayikwa futi. Totoona kuti mudhara wasawira, sawira wa mudhara ndiye ari kukwana. Sawira wa mudhara wake. Vana munogumbura. Vana munogumbura. Mugumbura. Wese ari panapa anonzwisa nyaya kana aine mwana. Mwana anogona kushutira mafirimu. I want to pray for you, my sister, but above all, ndafarira chinhu chimwe chete kuti hauna kunyara, wauya uri zvauri, nenyaya dzako dziri zvadziri. But it's high time you should put your house in order. Tanzwanana?
Mutende Prophet. Toda kuti utotanga kubuda pachena kana wadzokera kumba wonotaura kumba kuti vasawira ndo muridzi. Iri kutokura haina kwairi kuenda. Iri kutokura haina kwairi kuenda. Usazobatwa nemweya wokupa munhu muridzi asiri wenhumbu. Wazvinzwa? Mutende Prophet. Ukabatwa nemweya woyo Nixon, Tatenda, Vikela ndikuzviburitsa paTV zvatiri kukuprofita. Nokuti ndiri kuona paine kamweya kekuda kuti anyepere munhu. Aiwa, munhu ngaachengete munhu kunhumbu yake, munhu kunhumbu yake. Uyu mwana uyu anotozoda proper counseling. Chaiyo yakasimba. Proper counseling yakasimba. Enda unogara hako pasi mwanangu. Vana munogumbura zvamaikura muchikanyakanya madhaka taiti muchave mai vemba vana munongaziva here? Ndokanoratidza generational gap. Kana uri panapa wakaona ka advert kekuti image soap hoye kugeza akusi kugeza pasina image soap. Kana wakakaona akadi makumbo nemusana. Spiritual Spectacles Nights Pungwe na Prophet T. Freddy The Goodness and Mercy Ministries Nemuswe Friday 29 August 2025 by Goodness and Mercy Ministries Kona High Glen Road na Mushayabande Road Glenora B Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva nengwa dza 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday 29 August 2025 tina Prophet T. Freddy pa Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vhuraima zviso ndione shamwari dzakanaka.